Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Shumba is wonderful. That's what. How is it? Man. Sinoga namsize makupiwa matari na changanire. Pane zvamunoziva munoti hongo. Zvamusingazivi munoti kwete. Asi nguva nemukana uchazobvunza muchazobvunza. Zvichemo muchape. Kana pane zvinhu zvamusina kunzwisisa mukati mematari muchabvunza zvakare. Mwana kurati amai vake baba vake na mai venyu yandazi. Baba uyu na baba uyu kuba nemumwe. Bozo mwana atomona kuti uri pakawanda. Saka iyandazi neyandazi. Neyandazi. Mati mwana anera chimtupo. Moyo. Amai akatete andazi kati ndiri moyo ndizvo. Moyo. Yakutonge moyo yakasiyana. Oya makabata maini no makabata mungu inditambira kumarokota. Maini no makabata mungu waneji. Ndisokwa. Kamwene washo. Ndaona paine katsi chaipo. Ndikafunga chigaga ibai ndoti ndorera ndokandisiye. Nemuramba kuti vakwashaka. Nema zvinotangira ipa. Muramba wakwashaka. Hamuzorore bhema. Amai mboramba wakati kwindi. Mkwanya achitaura ndauya zvangu ini pachena. Ndikupa ingombe dzakawanda makuti aiwa awandisiri anodorera ndega makukutimara ndopa zvinotangira ipapo amombe todzidara tokuzaka mai vacho ndopa zvinotangira ipapo vana vazororwi matokanda upembera kwasha makambotsika ere mukati menzvimbo dzematare makambopindura nzvimbo dzematare kana mapostori ese takambopinda ambuya naurwa ndoda kuti maende mbote shuto nyaya ndoda kutsanangurira ipano munoriziva here kuti mukati mezinza rekwenyu kare kare maibatwa chikaranga tizivi uyezve munozvizivawo here kuti ima hamugoni kuvaka musha unoita chin'ai mukuchembera murimo ukatoputsika munogona kuti apo maenda ndakambobuda wana asati ndaita dzimwe hakuna kwamunosvika muchienda nyaya ndiri kukurukura zuva ranhasi moitarisa mberi kwamuri kuenda nekwamuri kufa muri mukati merima manja yenyu aya ndinoona muchizvishandira muchizvitiritira asi manja ekwenyu acho ndiri kuona achinovhima sarimbo sukupensi ndichireva kuti masango enyu matema kwamuri kuenda nekwamuri kubva makumbo akasungwa nerukano maoko akasviba hakuna kwamuri kuenda muri kuzvinzva muiri maroga riri mukati memusha asi ndati mamakarorwa kwani kwamwendizvo kwabadzi munozviziva here kuti makapinda mukati memusha wamusingadivi munozviziva here kuti kune vaikutaura ire gwesiri kuti zvawapfikayo mukati memusha wevanhu kana muchirwa zvodzi rakamira vanhu vakamira nemumirawo munozviziva here kuti zvainzi kana vanhu vaiyasi dzavakapfugama kana kuti vasina kushamba majekwawo waidzi kudaro vane mukadzi wawaida anoenderana nemashavi emumusha mavo dhani kuti mukati memusha wavo mune urori wega wega neuromboka ndo vakavhiringidza ngana kudaiso ndinobva ndazvitaura handigoni kuzvinyara dai ndo vakabva wavhiringidza mwana kudai
mhaka iwe zinzari kwako rakaramba kushandiswa kuti muroye misi hauzviziva kuti vakaramba kuti iwewe unge uchiroya misi nekuti ndozvavaida izvo uyezve vanga vasingakudi mushama wachida murora anoroya ndinozvitaura ini vachipedza izvozvo kwakuvhiringidza mwana nhasi mwana akutambura ende urikutambura naye uri kugara baba wacho chaivo havacheuke havatariri hama dzacho hadzicheuke zvoti uchazisa zvokuti nemwana wako wako nhasi wega hasina kuti kweseredze mwana wako isi arikuzvinzwa akada kurwara anokurwarira zvausinganzwisisi akada kupunzika apa anopunzika zvausinganzwisisi chafikwa nemwana wakatasa nekuda kuroorwa iko inini ndinozvitaura handimbonyarari bei ini handina meso sori kana ndichikutadzirai ndoti sori asi ndinotaura chokwadi handigoni kukurapa nenhema handigoni kukurapa ndichikutenderera kudai handigoni kutembera muti padenga kudai hauna kwaunosvika wakaroorwa mushe wevanhu vanoroya kumubata mwana we wakatambura kaiwo waida kunzi afire muuro wakadzungaira naye wekuti umubate mwana iwe wakati kana chamubata abuda pamwe ndokutora ndokupara musoro tipa zvakatangira apa mwana nemusoro mwana achizvapwa ndiani akatanga kumupara musoro akamugera ndiani ndiani akatanga kumupara musoro ameguru wangu ingutaurawo wangofura nepo nomufuro neko ndingodarika neko hakuna kwandinodi ndikudarika neko mwana mwana akazvagwa akakwanaka zvinhu zvese zvakanaka izvi nhasi vakabva wanyatsomugadzira vanjochibva wabatana ndosaka ndakuudza kuti iwe uri muroora ndata maiguru kana mambonzwa zvandataura obatwa mbonzwa zvandataura ndati akasvika mumusha wekuti amudyi sadza akafugama kana akamira iye mudzimu yake ikaramba pandamubvunza kuti akapara mwana musoro ndiani maiguru pakudini ndamaiguru mukoma womurume wangu ndangarura mukati ndikati aiwa zvenhai mwanangu iwe ndokudzosera kumashure ndobva ndati aiwa iwewe wakaramba kumuta zvinhu zvaidewa mbai mumusha varoora vanodiwa ndevane mashava ekuroya ndovanodiwa vanoita zvepanyi zvepamusha zvino vakanyangirwa nekupusa mwana asingazivi tsoka ndatambura sekuri kundiona kudai wakamuzvara akanaka mwana mose mose asina kana stroke asi nhasi chita sauni mwana akadai anonzi anouma rutivi pfungwa dzacho adziona kuti dzikuma rutivi afungi ndizvandiri kushaya afungi vhara yenyu mangu kuna kusumapostori pamajara akapinda maposi matenderera ndadzungaira tinogona nemaoko zvinoda kuitira mumhandara nongomuna obvazati vanzwa ndanzwa bari mwana mudika zvinawo 7 years ndichitambura chete handinazorora zvinova kumurera ega wega ndikumurera ndega ndina ndibatsira rubambo rwacho harusisipo rwafuratira ndakatofuratira futi pamwe pacho nekuudzwa kunzi mwana asiri mumusha muno handizvozvo vanorambireko dzenza ravo kutobvunzana ndizvo ari padhuzepo handizive nekuti vanenge vachiti pamwe kurwara uko hasi wega sina ndakanaka ndikamutsvaka mwanangu mwana anobatsirikana kurapika newobatsirwa zvakanaka asi pamwe pacho panokuda ukamboiwe utsinyi pamwe pacho panokuda utsinyi ngoti zvawandiitira izvo zvinotoda kungonzwa kuti zvinoita usei kana zviri pauti anzwiwo nekuti munhu kana achiswira achihasadza achinyopora achirara achimuka iye asiri kuziva kuti ndiri kupa mumwe munhu marwadzi zvinonetsa andambonzwa kuti zvinoita sei vanochingurudza mwana akadai anonzi aoma rutivi naimwe makambozvionei aiwa zera racho asiro zvinode izvo mwana akadopfekedzwa hake zvinhu zvisina basa
ende akavhirwa kare dai usina kutomubata mwana iyeyo mwana ngoni rake dai usina kumubata mwana iyeyo wanga usingamubati mumusha imo wanga usingamubati mwana utenda wadzimu wekwako namusika wanhu wekwako mwana wanga usingamubati yaita batai amino taifa ndiani ipapo yaita batai ipapo anga asingabatiki mwana asi wakazoti pusei zvidoko ndibvo wanonyangirwa asi vakuru vanotari chisingapere chinoshora kana waenda kumapostori nhau dzakadai adzide mapostorisi adzide munamatizi unorera dambudziko richikura kusvika munhu rajaha nyaya dzakadai adzidi kumapostori zvineyo ukadzinoisa kumapostori hadziperi hadziperi tinozviziva kuti vanhukadzi munogumirwa asi pane rimwe dare rekuona kuti iri dare riri papa raakuda hondomukomberana seiri mumusha macho makafiwa nevanhu vangani vachingopara nhasi ino waita kutungamidzana kudai vachiparara mune hondo dzakawanda mumusha umu zvokuti dayange ndaitoda iri mhuri yacho yevanhu ivava kuti vauye sekuru vanotoda mari kuti ndivapidze kuti ndaitoda iri mhuri yevanhu ivava mumusha umu mune zvipini zvakawanda mumusha imumwe vanhu avabvume manzi vanhu vacho kuti vauye vanenge vakutoti ndakada kuti handei vanototi titsvagire mari futi ndiri mudambudziko kuti vatsvagira futi vachabvuma maita kuti vabvume vachauya ndikuzvisana kwandiri pano handira munhu andakambotuma munhu wekomutari vavenza vauye takazinana kwamutari takaenda navo vanhu vakapedza mazuva mana vakavata mumba umu vakandimirira chete kuenda kumasango nekudzoka kuenda kupi vanofana kuuya ndokuti vanondiregerera vanenge vachingoti dambudziko ndewakabereka mune vana vangani nemurume ndiri vatatu vamwe vacho vamwe vacho vasara kumba ndoti sori kwasori mwanangu asi zvichapera matenda zvanzi muzimu wakupa chironda hanzi nonzi dzekuchi asi hakuna chisingaperi mubvunzo chichazotaura hangu nevavo mbaimbai hanzi yangu yenye kubvunza kana kupa zvichemo kana pane zvinhu zvamusina kunyatsonzwisisa bvunzai zvakare inini mubvunzo handina ndinenge ndichingoda kuti sekuti urwere uri pane mwana uyu ungodzosera wamuredza akaita se akauita nekuti ndatambura nekuti mwana akunditambudza zvishuwa handina rugare saka inini ndichingoda kuti urwere maisiro akaita pane mwana wangu nestroke yakamupa zvingodzokera kune akazvikonzeresa ndouraya mwanangu ndafa nekuti ini ndatambura makore 7 haisinyore kuti ini ndinokuwadza vanhu ndakuware sekuru kana ukaona zvanetsa ingondipowo batsi nzvimbo yangu yekuti zvinoriitai zvapera sekuru itai zvanokwanisa kuita itai zvapera ndiwo mutemo wangu wandoita nekuti tikadamburira muti padenga kudai munoona sei vazukuru vachiramba vachiti nhasi vari kwashumba mangwana vari kwasoko mangwana vari kwachakura mangwana vari kwatasvo mangwana vari kwakaninga mangwana vari kwanenge inhau dzekuti dambudziko unenge uchinaro harisati rapera uyezvo miti yedu tiri kuidamburira pamusoro ne umwe muti unokuda kudzurwa dambudziko riperi nokuti ukadamburira pakati kudai unobuda mhakasikwa dzakawanda dzichazonetsa vanhu mozvinzwa mberi kana musina mubvunzo ndodai kana paina nomubvunzo ngandibatsirwa asi ndodai ndira kutobvunza zvangu iyo shumba yekuti chakakonzera kuti muti mai guru gerai mwana wangu chii inini pandakapinda mumusha ndakangoudzwa kunzi mwana anogera nebhodhoro bvunzi rekutanga achipinda mumusha saka inini handigoni kugera nebhodhoro handizvisiyi ndivanotiri kundigerera vana vangu vese mai guru ivavo nebhodhoro unotoputsiwa bhodhoro apo rototorwa mapisi rotanga kutogeresa mwana saka ndaingoti ndimutemo wese womumusha bvudzi racho resaka vana vese vakagerwa namai guru vangu mhiko yemusha wese inoenzi mhiko yemusha wese zvakatanga sei pamwana
mwana uyu akangotanga akarara zvezvokuti ndakazongovhurumutswa kupenda pandaona mwana wangu achitogwinya ndokungodai mwana ari kugwinya ndokumbomhanya naye zvangopera nguvayo saka kubva ipapo anenge achingodonha wafonerwa kuchikoro adonha uchingonzi mwana adonha akutogwinya matangira rakaita dambudziko. Kwamunofamba zvainzi chii? Pandaifamba ndichingonzi ndambuya vake. Ndiani? Ambuya vake. Ana nambuya tuka. Nambuya kwa baba na nambuya kwa mai. Ambuya vaitonzi ndaifika kutobvunzwa zita kuti anonzi Margaret ndiani. Amai vababa. Okay. Ndo zvandaingobata. Apostoli ndotongonzi anonzi Margaret ndiani. Ndikuona amai vababa ndo vari kuita sei? Amai vababa vemwana. Mukati mai baba ndange baba amai baba vedu. Ayo. Amai vababa vemwana. Kana kumapostoli ndizvozvo. Ndopa ndatonzingona kuti wakavafona kuti mwana ari kurwara. Vakangodzumawo katatu mwana watosununguka. Vakaita sei? Zvokuti ndotovafonera kuti amai kuno mwana ari kurwara. Vanobva ngoti mwana otosununguka otorara. Pamwe pekutongonzi haipfari. Pfari dzakadai tafamba ngwani kune vanorapa pfari vato vanonzi ndivanonzigona kudzirapa. Kusi idze mwana wangu dzisiri kupera. Vanenge vachingoti ipfari. But ipfari dzinositokesa we. Dzinositokesa saiti. Ipfari rudzii. Vamwe tinoona kuti vanogwina nepfari. Ende pfari dzinongoti nguva diki. Uye nokugwinira kana 4 hours achigwina chete. Saka ndaishaira kuti ipfari rudzii. Dziri pane mwana. Saka zvaingondichupa. Kuti ipfari rudzii. Pandatomboenda kwasekuru vakatoti tatomboenda pagirazi. Asi pagirazi ipo munenge muratidzwa mafesi akawanda evanhu. Andakuona fesi chete asi yambuya yake ikatobuda. Yabuda. Ndepandazopinda mumatani macho kunanzi Margaret ndiani. Ndipo ndakangoti saka iwe munhu hani ndaungoramba achibatiwa. Ndikusvika kuno ndikubatira futi izvozvo. Saka ndokutongoona kuti ndizvimwe chete. Saka mubva kuno kufuti menda kumwe unobatwa futi. Ndifunge kuti nematsananguriro wandiita ndichabva muno ndichizoenda futi kumwe. Andotoona senge munhu. Ndinozviziva kuti ndine munyama yezvimbuya unamirwa vanhu. Haya, tatiti gaitibvunze tingonzwa kwakaita sei. Vanogerwa nemabhodhoro ava vana vese here kana kuti vekutanga chete? Bhodhoro racho rakambogirani. Ine vangu vese. Musha wese. Musha wese vana vese vanogerwa nemabhodhoro. Mabhodhoro anogereswa vana ndemhando ipi? Mabhodhoro ese ese. Chero bhodhoro rekoko rinongototsemurwa uye uchitoona kuti tatotsemurwa zviwapo kutotanga kutogera. Newe autosi. Udikwe warorwa niko rudiki papi. Auniko rudiki pfungwa dzingokura. Ndekupi po makarorwa? Kuguruve kwabadzi. Kwabadzi. Asi waiti kubvunza amai vako kwawakapo. Uri mudiki handisi kutaura kuti amai kunokuka. Inini manje ndakafirwa ndiri mwana mudiki handitoziva amai vangu. Handitovaziva. Pamwe dai vanga varipo vaindibatsira. Waigara nambuya? Ndaigara nambuya. Kubvunza ambuya kuti ambuya naye ambuya zvinhu zvaitika kuno. Seudiki ndo zvandotaura kuti nekuda bere nekudo musha nekuda musha kuti ndarorwa wachabvunza zvakawanda wanda. Apa uri nherera. Uri nherera. Kumanai. Saka makuvhu evana aiswa kupo. Ainzi vanogara nawo mushona. Aigara nawo mumabhandi ayemunzi mwana anosungirirwa bhandi rake rekuchona. Ndoraigara nawo. Kana zvazopera zvozoni. Kufana nokukanda muteerera uzoziva kuti rinenge richiripo here guvhu iri kana kuti unongosara nekabhandi uchiti guvhu riripo papo. Ndomusha menyu muri kutaura? Mumusha medu. Saka vanogerwa futi nebhodhoro ira. Ako akazoziya seko kwani anogirwa. Mwana mudiki azoziya. Vamwe makatozogerwawo zvimwe. Mungasara kugerwa nebhodhoro ira. Mabvudzi achitoka. Vamwe vanhu vanorasikirwa nezvipo zvakawanda. Vamwe vanhu vanozokura kusara kukura vakaroyiwa kare. Vamwe vanhu vanozosara kuita upenyu. Musha wakapinda mukwamo.
rega chirobotso makuwa chakamira moyo ndizvo handisi kukuisai hangu pachivhitivhiti amupo mumusha menyu makamira sei musha medu wese takangopfuura chimbonza kuti munoroiwa asi sevana vadipiwa hako unongosinomba sinazvo zvimwe ngoti wamheni ndo zvamainzwaka ndibva mazokuraka maakunzwa kuti chii nekuti munotombosangana kaka pamwe nematambudziko pamwe muchifamba zvinonzi chii tichimboudza unzi munhu chakanyengwa kabatwa batwa ndozvachimboudza saka tichimboendawo machechi tichingozvidzivirirawo pachako ambuya variko iyo vari kubatwa nditori nezita ravo inini nditori nezita ravo naye chaka isu tiri kupedza nguva tichibata munhu asipo munhu aripo uyu ari naye akomana sunungura mwana magresi ndavatitsunungurire mwana ndakapa ndakatombo izvozvo zvokuti ndandisingadiwo mumusha ndotozviziva ndaigara chitozvibata kuti kusvika kudanzi mwana wako ngosingadiomucha nenyaya kuti ukaramba hauna kumbokoni kwakabva una chavere kunoa dzimu yangu yakaramba sakaoramba vandakaita kwakodzeresa izvozvo zvese izvozvo hatova handina kana kupuka ndizvozvo chaizvo chaizvo nekutenda nemo nemo matose ndimunotonziziva ndizvo zvimwe chete chitenda soko inobera moyo mumwe kwacho kwatakarorwa kakunourwewa apa murwe wacho anotofamba naye iye sokoyo ndianoita kuti mundiziveka matombomutenda iye magarapo aiwa munoyamba koma kandiuzwana aitomukuona imomo saka ndideu here munhu wacho anoita kuti ndionekwe ndizvozvo ndovatipa kuti tisvike mukwati menzvimbo iyi saka tinotoda kutovatenda mukabva makokorodza wesazita mukati handikati iwewe sazita handinonzwa nyaya yako yese kwatendaina ndiye handi munhu anomira nene mumusha macho mandakarorwa mwana ndiye ega kweya handita akato zita rakatopiwa kudhara iye wachariusaka ndambonongedza kuti ichazodhara newe vanongedzwa naiwe wachari pachimanikiro aise inini wanga vasingatondida kana wangasingatondida ndingatambira urwe wandisingadi kana wandisina ako handiti ukatambira ucharoya mwana wako papo pakodai ndakatambira pamwe mwana wangu daingasina umbofu vasingarwa asi jana rikazoya kwauri papo manje paunonotaura kubara wakuvapedza vese vana vacho mati kuguruve kwanje kwabadze chifi ani chifi chipuriro takatambura zvechivana ndimunonzi ananzvadzi brenda kagoro brenda kagoro makore mangana ekubereko 32 makakurira guruve ikoko ndakakurira guruve ikoko kutuzire kwamutendo muchienda ukwere kana muchereke straight takasvika pamutendo paya pane klinika apa tenda kudai nechitopera anenge ane makumi matatu nemashanu kwana kadifula kadifula usaidi kuprazita kwajohn strong ndokumarai usaidi okay mwana ane makore mangani ane 7 muchine mumubvunzo kuna changamire akubvunza handina ndechitoda kuti ininiwo paonewo kuti maoko wangu matema handina nyaya chandobata ndishonga ndinobata upfuma yacho haioneke chainochanda uye tingofamba saizvozvi wasvika pane munoprofita ati ndipe 200 wasvika pano ndipe mari yakati dambudziko harisi kupera saka nditori nina chandinacho yako mwana wangu ndichakubasira usanyanya kuchema tinda zuva ranhasi makomborero makuru ndichakubasira iwe enda kumuroora uyu
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.